Pane chiitiko chashamisa zvekare, vanhu chaoneka kuti Zimbabwe is going to be the host of an extraordinary SADC Heads of State Summit yoda kuitwa mwedzi uno wa November. Vanhu vauya vachigunun'una vachitaura maopinions avo vachiti saka zvakadai zvakamboitika zvichaitika here, kuenda kwemagetsi kwaitika kuchaitika here, kudyarwa kwemapalm trees kwamboitika kuchaitwa here, kudevelopa kwaitwa maroads kuchaitwa here, vachiona kuti aiwa SADC yatova ithreat munyika yeZimbabwe. Chanapinda mashikombera nyuko pana kuti subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda munews waya vanyora chiti Zimbabwe is to host an extraordinary SADC Head of State Summit 16 to 20 November to discuss the emerging issues of regional significance. Additionally, the meeting will also be briefed on elections in the region. Over the past year, SADC leaders have held 4 extraordinary summits. Tomashwana panapa. Tinoona kuti mukune section vanonyora chiti are we making roads again? Vanopinda vachiti ko kungofonerana, it's not like they achieve anything. Vanonyora achiti ko ngaimboitirwa kubulawayo oro Lupani pamwe Vic Falls Road ingagadzirwa. Mwana mudanyira achiti anoposta kanews headline kamuri kuona ako vakanzi munaka kuendezano at the cause of deaths and rigging in Mozambique. Thousands of Zimbabweans, confessions of Zimbabweans who were given Mozambican IDs and transported to go vote to the ruling party. Domashukano kudaitara panhau yatikuona kuti it is a key agenda yoda kutaurwa yema elections yoda kubriefiwa in the region. Tudze mafunguro enyu kuti kudai pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.